pachitsauko 2. Muchitsauko chapfuura tinoona Andre achizama kudeedza Minista Ntuli avo vanga vachigeza asi haana mhinduro yaakawana. Just a recap, ndichaverenga chikamu chekupedzisira chechapter 1. Andre aona kuti nguva dzava pana 1740. Akadanidzira achiti, Mr. Ntuli say, please hurry or we will be late. Haana mhinduro yaakawana. Akadanidzira zvekare achibva arohwa nehana. Akasimuka achibva anyahwerera achipinda mubathroom. Akasudurudza mucheka waiva wakavhara achibva angoti tusu, achiita seaona muroyi. Zvaakaona zvakamutyora mabvi achibva adududza. Minista Siyabonga Ntuli vaive vakati zii vasina upenyu. Vakazembera madziro vagere mudhamu reropa. Apa ndipo pakaperera chitsauko 1. Tichipfuurira mberi, chitsauko 2. Andre akadzokera mubathroom ndokutarisa mutumbi waNtuli achibva aona kuti achida kuona kuti aive aurayiwa sei. Andre haana vanga raakaona. Akafamba nemberi kweshango achiita seanodedemera ndokubata pahuro paNtuli. Ntuli aive atove chando kuratidza kuti murume uyu akanga ava nenguva aurawa. Andre akakweva Ntuli nemapendekete achimubvisa kumadziro. Andre akavhura muromo nekushamisika. Kumusana kwaNtuli kwaive nebanga rakanyura kuruboshwe, kudivi rine moyo. Andre akagarisa Ntuli sezvaaive amuona achibva abuda mubathroom. Akagara pamubhedha ndokutarisa nhare yake. Nguva dzainge dzoti 1755, kureva kuti kwaitirwa musangano vanhu vakanga vatomirira. Vapasi panodya vakaburuka mumotokari yehurumende ndokufamba vachinanga pahotera mavaizoitira musangano. Kumativi avo kwaive nevachengeti vavo. Zvinhu zvaive zviri manyama amire nerongo. Vapasi panodya vakanga vava nemwedzi wese vachitonga sezvo mutungamiri wenyika vachakanyuka vakanga vamboenda kuzororo. Vapasi panodya ndivo vakabva vanzi chifanobatai matomu kusvikira mutungamiri wenyika adzoka. Shuwiro yavapasi panodya yaiva yekuva mutungamiriri akakwana, kwete zvekubatwa sesmall house. Vaida kunzi mudzimai chaiye ane mhete pamunwe. Paive nevamwe vakawanda vaidawo chigaro ichi, nokudaro pavakanzi chifanobatai vakabva vati Mwari vandibvira nepi. Vapasi panodya vakanga voda kunyatsotonga zvekuti kana mutungamiriri wenyika adzoka vaizonzi ndimi muchagara pachigaro. Kana ndasimuka. Nyaya yekuurayiwa kwevana veZimbabwe kuSouth Africa ndiyo yainge yovashayisa hope. Zuro chaiye vakatambira nhare kubva kumutungamiri wenyika achidya marasha. Iwe usaite zvekutamba. Zvino kana uchitadza kugadzisa nyaya iyi, nyika unozoitonga sei? Mukana wavapasi panodya wekutonga nyika waive wakazembera pakupedza dambudziko iri. Vachingopedza kutaura nemutungamiri wenyika vakabva vasimudza nhare ndokuchaira mutungamiri wenyika yeSouth Africa. Vakamuudza kuti vachakanyuka vaida kuva nemusangano navo. Vapasi panodya vakaona kuti vakati ndivo vaizova mumusangano, vangwengwe vaigona kuvatarisira pasi vorega kuuya. Vangwengwe pavakangonzwa kuti ndivachakanyuka vaivada vakabva vati zvakanakai. Vangwengwe vakazorova zvavo runhare vachiudza veZimbabwe kuti vaizotumira minista wezvekudyidzana kweSouth Africa nedzimwe nyika vaNtuli. Vapasi panodya vakati patsvene sezvo vakaona kuti zvaizove nyore kutyisidzira minista pana kutyisidzira president. Uyu ndiwe waiva mukana wavo wekuratidza unyanzvi hwavo. Vavengi vavo vaizosara vasina chavainacho. Vapasi panodya vakapinda muhotera ndokutungamirirwa kusvika pachigaro chavo.
Nguva dzitanhatu dzaive dzakwana, asi mweni wavo aive asipo pachigaro chake. Aripiko nduri wacho? Vakadaro vapasi panodya, vakatarisa Mrs. Dube avo vaive vagere padivi pavo. Mrs. Dube vakatoseka ndokuti vanonzi Mr. Ntuli sei? Vari munzira kuuya, pane watatuma kunovatora. Manje nguva dzatokwana kaidzi, fona unzwa kuti varipi. Mrs. Dube havana kuzomborova runhare sezvo nhare yavo yakabva yarira. Director, kureva kuti mukuru weZSS ndiye aiva nezita raive panhare yavo. Hana yaMrs. Dube yakarova vachidayira runhare. Mr. Director, makadini? Ndine urombo, ndine nhau dzakashata. Minister Ntuli was found murdered. Vakadaro director, Mrs. Dube vachibva vashama muromo vakatarisa pasi. Zvinhu zvakanga zvaipa. Vapasi panodya, vakapirwa nyaya vachibva vasimuka ndokufamba-famba nekamuri rese vachikwenya mhanza yavo. This is a mess. Tichanzi tadeedza veSouth Africa kuti tizovauraya, kutsiva zviri kuitwa vana vedu ikoko. Pafunge dai ari mutungamiri weSouth Africa auya achibva aurayiwa, taizoita sei? Vapasi panodya vairevesa apa. Kuurayiwa kwakaitwa munhu wehurumende yeimwe nyika chinhu chinokonzeresa ruvengo nehondo pakati penyika. Vapasi panodya vakanyatsoona kuti zvakanga zvaipa apa. Vakagara pasi ndokuti kuna Mrs. Dube, chifonera veJoni uvaudze kuti ndizvo zvaitika. Vajena avo vaive Minister weForeign Affairs vakakosora ndokuti handioni uri muono wakanaka iwoyo. Tadii tambotimirei taziva kuti auraya Ntuli wacho ndiani. Tikangoudza veJoni kuti ndizvo zvaitika pasina chokwadi chatinacho, zvinogona kutiomera. Chinhu chekupedzisira chetinoda ihondo neSouth Africa. Vapasi panodya vakadzungudza musoro ndokuti tikanonoka kuvaudza kunozonzi mainyararire nyaya yakadai, ini ndinoti ngavaudzwe. Toudzazve vachakanyuka. Ndine urombo kana ndichiita sendinokudhererai vakuru, asi zvamuri kutaura hazviiti izvi. Ngatimbomirai kusvika mangwana kuseni tozopira nyaya iyi kwavari. Varume ava vakakavadzana kusvika vapasi panodya vabvuma kukundwa. Vakazotenderana kuti hapana aizomboti bufu nezverufu rwaNtuli kusvika mangwana Vakatenderana kuti hapana aizomboti bufu nezverufu rwaNtuli kusvika mangwana pave kuzikanwa kuti ndiani aiva aita umondi uhu. Andre aingomira-mira achiona mapurisa achisimudza mutumbi waNtuli kuti vaende nawo kunoongororwa. Mukamuri maive muzere mapurisa, mamwe ari mumbatya, mamwe mune dzechipurisa, mamwe aine dzavowo dzekumba. Andre chaaida kuziva ndechekuti munhu aunza chikafu mumba umu aive ani uye aive ataura naNtuli here. Aidazve kuti ndiro yechikafu iongororwe paonekwe kana paine mafingerprints aivepo pairi. Paizove nebasa apa. Ari mubishi rekufunga akabva adaidzwa. Svikai pano vakuru, anodaro mumwe mupurisa aive mubathroom. Andre akasiya zvaiva achiita ndokuenda mubathroom. Akashamisika achiona mupurisa akabata pai yaive yakaputirwa nebepa nhau. Taona pai muhomwe trousers remufi pachanga tichida kumupfekedza, akadaro mupurisa uya. Andre akatambira pai ndokuiongorora. Pai yaive isina kana kurumwa. Bepa nhau raive rakaputira raive rekuUSA sekuona kwaakaita. Raive rakanzi February 23, 2015 anove manyorero anoitwa mazuva kunyika iyi. This is strange. Panobikwa mapai here pano? Akabvunza Andre. Hameno, handizive nyanzvi patsvakurudzo ndimi, isu tiri ana saabata, akadaro mupurisa uye achiseka. Ungabva wazvidzikisira uchidaro here?
chimbosiyai mutumbi uyoyo pasi ndimbobvunza. Andre akaenda panhare yemuhotera ndokuchaya. Akakumbira kuti mukuru anoona nezvekubika auye. Veforensics ndivo vakazotanga kupinda, vakabata mabhokisi esimbi anenge midziyo yefirst aid. Murungu aive akatungamira akati, I hope you guys haven't contaminated with the crime scene. Who's in charge? I am the man in charge. My name is Special Agent Andre Gumbi. Veforensics vakaenda kumutumbi ndokutanga kuita basa ravo. Mumba makapinda mumwe murume ndokusvikoti, ndini manager webeverages nefood department, ndauya. Asina waaive akatarisa. Andre akabva afamba achienda kumurume uya achibva amuratidza pai iya. Unobika mapai akadai panapa here? Murume uya akangoitarisa kamwe chete achibva ati, kwete, mapai atinogadzira isu haana chimiro chakadai. Maiwanepi pai iyi? Taiwana muno. Anyway, thank you. Kana paine zvimwe zvatichada tichakudaidza. Murume uya akabva abuda ndokuenda. Andre akasara aine mubvunzo. Ko pai iyi yaive yaunzwa naNtuli here kana kuti mhondi ndidzo dzaive dzaiisa? Paingove nenzira imwe chete yekuwana minduro. Akaburitsa nhare yake ndokuchaira Mrs. Dube. Pamanga muchiuya muno, Ntuli pane zvaatenga here munzira? Andre akabvunza mushure mekunge akwazisana naMrs. Dube. Kutenga? Aiwa, kwete sei? Sei wabvunza? Mrs. Dube vakadaro. Pane pai ataona muhomwe yake yetrousers. Maybe ndeye kuhotel ikoko. No, haisi, tabvunza. Pamwe aiwana mundege. Vakaendera mberi vachitaura ndokuzoonekana. Andre akabva atora pai iya ndokuiisa muhomwe. Akanga aona kuti paive nenyaya apa. Veforensics vakapedza basa ravo vachibva vabuda. Mutumbi waNtuli wakapfekedzwa vachibva vaenda nawo. Andre akasara ari ega achipishana nepfungwa. Akaenda pabhuku renhare ndokutsvaga nhamba dzeAir-Zimbabwe kwava kuchaya runhare. Akaudzwa kuti mapai aive nenguva aregedzwa kupiwa vanhu mundege. Andre akabva auma mate mukano ndokugara pasi. Izvi zvaireva kuti mhondi ndidzo dzaive dzaisa pai iyi muhomwe yaNtuli. Dzaive dzaiisirei? Andre akazvishayira shumo yazvo achibva asimuka. Andre akaongorora mumba muya yekupedzisira kwave kubuda muswiti number 3. Akananga palift ndokurideedza. Asvika mufoya akananga pafront office ndokuwana muine musikana uya aive amboona achipinda. Vahanzvadzi, pane munhu ambopinda achienda mukamuri yamapa muenzi weSouth Africa here? Hapana, ndisingazivi kana pane apinda ndisati ndave paduty. Unorevei kana uchidaro? Shift yangu yatanga na3:30. Kompyuta iri kundiratidza kuti Mr. Ntuli wacheka in na13:50. Iwe wangu wasati wava pano? Wangu? Saka ndiani anga ari paduty? Primrose. Okay, thanks. Maofisi ari papi? Ndiwo ayo amakatarisana nawo. Andre akatenda achibva afamba akananga kuhofisi. Akasvikobvunza kuti ndemupi maive nemurume anoongorora makamera eCCTV. Akaratidzwa achibva anopinda. Mukamuri maive nemurume akakora aive arere hake. Andre akamuzunguza achibva amuka. Vakuru, muri kutorara zvenyu? Hope dzacho ndiri kutoshaya kuti zviri kumbofamba sei. Kubva kusini ndichingodai ufunge. Musadaro vakuru, ndinokumbira kuona footage kubva na1:30. Ini ndinoshandira mapurisa emuchivande. Andre akataura achiburitsa chitupa chake chebasa. 1:30? Manje system yacho kubva kusini hamino zvairi kungoitai. Tadeedza technician akamboibata-bata asi ashaya kuziva kuti chii chiri kuitika. Footage haisi kutomboitwa backup zvayo. Chii? Zviri kuonekwa zvisi kumbosevhwa padiski izvi. Ndatoshaya kuti zviri kumbofamba sei.
Andre akabva apera simba ndokugara patafura akabata chirebvu. Aive ava kufunga zvaizove nyore kupenengura nyaya iyi. Mwedzi wapera aive atadza kubata mhondi yaive yarura. Mhondi yainzi Curtis Chuma, iyo yakazobatwa nemauto ichibva yatongerwa rufu. Nepamusana peizvozvo aive anzi achisiya zvekutsvaka nyaya ave muchengeti wevanoremekedzwa. Ari mushishi rekufunga, nhare yake yakarira, runare rwakabva kune veforensics. Agent, ndokumbira muuye kuno izvezvi pane zvatawana. Uku ndiko kupera kwechitsauko 2. Tinosanganazve patichange tichiverenga chitsauko 3. Ndatenda.